Chigodo nemhuri yekwa Mahari Piora yakaenda kuseri kwechuru musi wa23 Changavire. Saka kwakanga kwazodoka mhuri yakazosimuka ichienda ndobva tawati mudzoke musi wa6 tozoita feedback mudare. Saka takaenda kuseri kwechuru kuna sekuru Bendera. Chiremba wakati mhuri iri kupumhana uroi. Jeni ndiye ari kunzi muroi. Ndiye ari kunzi muroi. Wari kunzi waroi, wari kupumha ndi Moses Chigodo. Wari kupi Moses? Ndokamira. Wachigodo wakazonyanya kuiswa Ndio Moses gara pakati papo. Gara. Ndio Moses. Ani mumusha menyu mune mhepo yemutorwa isina kuenda kumusha kwayo. Wakazvibvuma izvozvo. Jeni anzi une jambwa. Mumusha menyu mune nyoka iri kunanzva wana. Akaisa mushonga pamba pako wamunodaidza ndiani? Wakabvunzwa kudaro baba Moses. Chiremba Moses anzi waibaisa mhiko pamba pako. Wakaisa mhiko pamba pako mukanzi usabuda nemoto panze. Wakati hungu anzi wakaisa mhiko pamba pako ukanzi usabuda nemoto panze. Baba Moses wakati hungu. Jeni anzi wakaromba matare emusha wako. Ndizvozvo naina. Wakaramba matare emusha wako. Wakaramba matare emusha wako. Moses anzi tsvimbo yababa wako iripi? Zvikwambo ngazvibve. Mesirini break aripi? Mesirini break Mesirini break anzi aripi? Anzi aripi? Akati kwa mazisango ndati maziso enda pane right hapo pane uenda uya pa right akati kunonzi takarambana kuita basa iri. Ndinoda mombe 3 nembudzi 3. Agnes Chigodo. Saka chiremba wakazoti kuti ndiri kubatsirei kuita basa iri. Ndinoda mombe 3 nembudzi 3. Mombe imwe chete ndeyekudare. Saka takazoti Changamire tabva kuseri kwechuru tauya
takumirira kuti tipinde mudare tiite physics. Uyo aibudirwayo mhepo yakabva yabuda zvakare, saka yakaramba kunyararirika mhepo iyoyo. Ndobva tadzokera futi nawo kuti wanobatsirwe nachiremba. Zvakatora kunetsa kuti mhepo iyo inyarare. Takagara nguva yakareba ndiko takazongodokerwa tiri. Saka chiremba akazoti nedambudziko rawainaro, noti baba wakazoti ndo zvatinongoita kumba ikangobuda hatirari. Saka chiremba akati chitsvagai mbudzi 4 kuti ndimbokubatsirei nechitsvaga mari yekuti tiuye tibvise mutorwa ari mumusha menyu nechikwambo icho. Saka wakawirirana nachiremba kuti mbudzi 4 tinodzitsvaga kuti wambonyaradze mhepo awachitsvaga mari yekunoita basa mumusha mavo. Ndo mafambiro akazoita dare racho changamuka. Wakazorapwa here makazobvisa mbudzi 4 dzakazoita here kana hatisati? Mwane vanasirira mavaya nadzo here nhasi? Hatisati ndakatova kuzanga ndozotsvaga ivo vakanga vanditi kana mazotsvaga mukadzi wano munouya kumusha kwangu handizi, vakati kupfuura pakupedzanzi kwafuwe nezvavakataura ndikonozoa ikoko kunimusaura batsirika mwana wayo nekuti hazvisiri kwamuri imimi. Saka muri kunonga 1 week yese yapera musina mungadai mava nembudzidzo dzomwana abatsirwa ka munozotsvaga ero munhu. patakabva kunenge paya takabva panapa usiku takangobva kunona zviro zvakangodaro kusvika nazvosvika mukurara akambodaro ndikuzomuka kusimba takubvunza kuti zvese nhasi achingoteka nyama dzangu dzizimborwadza dzese angakukwanisa kutaura manje bese patakabva kuno kusvika nguva kuti aingoda zvongokubata maoko ndosaka ndakatara chiremba ndikati dai ndakwanisa kungowana mbudzi 4 dzedzo ndikukwanisa kungotonodza mhepo inoti patakabva kuno pane vhiki 2 musati matsvaga mbudzi dzacho 4 kuti mweya utonodzeko ukati tugwi izvozvi mwana orwadzirwa vatikati manzi mobvisa mbudzi 4 kakuti mudini samurudzibvisa rini mari ma $40 each. Dandaiwana zvakunokasika daitengesa fodya ndaikwanisa kuregera kutengesa fodya ndodateka mari sapanoipa sei murundu ayo saka zviro zvinoda kurapwa zvinoda kuti zvirapwe motaura kuti harari neni handirari munosvika rini musingarari iye asikarari aringoita zvakanaka pasina rubatsiro pasina rubatsiro mhepo yacho yapamuri imimi yobva pamusikana toona kuti hamumhanyi here handiti anomboita sobva izvozvi anomboita sobha omuka nyama dzichirwadza imimi pamunoita sobha manje munova mamhanya nekuti mune makuziva kuti zvinorwadza sei. ini ndichangosvaka kuti ndikambotanga kuturaya kufonewa zikuru wangu wari kuharare kune mwana mumwe ita kubhindura kuti pamwana ndakandaudza nyaya yacho yedambudziko muri kuona kuti kuromba kwamakaita muchipuhwa mumhipo musabude nemotongo usiku musadi mhiko idzodzo dzakaipa ndakatongotaura asi
ungasvike usingabudi ndakataura kuna chiremba ndikati natokuziva pakuti atichira unadikwa zvinoitwa saka kana mhepo dzake dzozofutika pazakataura patida unadikwa ukabva dzaibuda saka hatizizive kuti dzakabva nepi handimbozive dzakabva nepi unoita vanhu kuti maakuno kune maakuramba kana chiremba mune muchiziva kuti munobatwa zvamakaita munokasika kuda maakunoku mune maura kutanga kuti handizvizivi kana kuna chiremba kwacho handikambo pane zviro zvavaita zvavaitoshuwa kuti mhepo idzi pamwe ndidzo nokuti mwana wamushuwa saka kana watombonzwa sei ndakusingatibatsiri munongotibatsira shakamunofungidzira pamenoziva mungatipoa ungaenda kuna dokta usina mari wondoti dokta ndireke ndirape wakambozviona kupizo taisamboziva kuti tingasviko pakadai chiremba akakuitirai zvakanaka mbudzi 4 dzinotsvaka vakaita zvakanaka tikaichatsvaka tikanzwa ndinouya zvangu nadzo mondiudza vakatiudza iko kusaidi kwataurwa nowenini hadatokanga tienda ndoita sei zita rangu rawakataura handiti vakanzi chii arupi wakanzi chii wakanzi mumushama unenge mune madhari iwo wakaramba madhari mumushama saka izvozvo kuramba kwavaita madhari mumushama ndo mhepo idzi kudhonza mhepo idzi kuti mudzimai here chii waite chambwa aya wasi mudzimai wari mudzimai wangu mambo ukamenya wakamira sei ukama mambo ndakuita inoda kuti idzokororwa kuti tidzivese akati mhangana ndimi muchiti chii ndichimakara wakauya kuchechi achichema saka taakungoeka kuti chii wakuripirei nekuti ndiwo wakati maakuita matara awo ende hawasiri sirias nematara awo acho pamusoro mambo nyaya iyi uyu egeneso akaya kuchechi tateverera panapa akabudzwa neprofita zita akati ndinonzi jini ndanga ari musi wechina 3 am murume wangu akataurira wana kuti kwambo zvavo ndo zvaakuenda kundodii kundotatapura vanhu handiti tanga imi ndimi chii vana vangu jini akanzi mune jambwa itika mumusha menyu mune nyoka machigodo ndo mune nyoka inoda kubviswa nachiremba ndokunodikanwa mombe dzakanzanezvano ndokurerutsirai mobvisa mbudzi ndobvisa ichi chiri kunetsa ichi chidadzokera kumusha kwacho wachigodo makaromba makabata mushonga kun'anga mukutsiga mumusha hamubudi nemoto panze wachigodo wachimboramba-ramba waibva wazoti ndinobvuma mukadzi wacho ndiye akabvuma wachigodo naegeneso wabva ipapo waibva wanzi munofanira kugadzira mumusha menyu kuti mhuri yenyu igare zvakanaka musazotarisane nemisha yewamwe chinhu chiri mumusha mani menyu imi wachigodo uyu jini akanzi nachiremba anoda kuchemuwa pane papedza nguva anenge akukanganwawo zvimwe sandikutaura ndinazvo jini akanzi ada kuipa awo akanzi wane jambwa ndobva yaendera pamberi manje yaakutaura zvakuti awa makaromba mumusha menyu mune nyoka iri kunanzwa zvaakubata awa akanzi wane jini akanzi ane ikachangamiri ndikuona baba zvauri kuita zvokuti wakutononoka kutsvaga mbudzi 4 zvichireva kuti mhosva dziri kuparwa nechinobuda pamwana uyu dzinogona kuramba dzichingoenderera nyaya yakadasi dzichiramba dzichienda nenyaya yekuti havasi kuda kugadzirisa matambudziko omushamani kana mwana achirwara mumusha iyoyo ndonotochengetedza kuti asakuparira muri
mhosva. Saka ivo zvauri kuita izvi manje zvichiri padhuze. Right, saka mai avo chii kuti dii mutongo wavo wakanga wapumwa. Saka mene nenyaya yeurwere kuti zvakaitika panyaya yeurwere ndinofungidzira kucheresa zita ravo ukashenuka nembudzi mbiri zvinogona kuvaitira zvakanaka. Zvene nemakost awakashandisa pakauya kuno kudaro zvinogona kuita zvakanaka. ndovhura nezvinotaurwa nasofa asi chimwe chandinoda kuedzera baba kutadza kugadzisa zvinhu pambudzi 4 dzawakataurwa nachirema kutadza kugadzisa kwavari kuda kuita tadza kugadzisa kwada kuita wane zvavari kuzvityirwa futi nezviro zvavo saka dai ndakupira changamiro saka kuti ivo vanonetsekana nezviro zvavo asi kune wawakapumha ngawaripire chii nekuti ivo vanoratidza kuti munhu ane mwoyo wakaoma anoziva zviro zvake sanduko dzakapiwa dzinorema taurai muzvare changamiro ende andikuti vakapuwawo zvawambudzi imwe chete mai avo nemakosta avo hawo endai ngozi apa pakangobuda pakangobuda sei pangobuda badzisita rekuti chii saka indaifudza kuti wakapuhwawo mbudzi yavo wopuhwa nemakosta avo endare kumhama kwaungaita vanonga zvinoitwa ivo baba ivo vanga vasimudzawo musoro nekuti wachakoromerwa zvakapfurikidza zvakuti hautombozozvigoni zvautotadza zvitiri pakareruka asi zvichatokuzopfuura ipapo zvozovatambudza unozogowana here kuramba uchiripira vanhu pamusoro mama baba wandiri kutaura ndiri mwana mudiki wakuru zvekukurisisa dambudziko ndiraurawa inini wakandibaya panorwadza maringe nemukadzi ndakawadaidza pachana kuti daidze wachigodo tionesana wachigodo wauya takaonesana wachigodo wanza waenda kuchechi inini paenda kuchechi hawana chawanditaura kuti zvamira zvakati inini kana muchida endai mumangari kwemunoda saka inini ndakati murume mukuru wataurozvata atanga kunzvera mumusha make kuti makamira sei unofunga ndiri mwana mudiki kasi ndakapfungwa dzangu dzakaenda kuti hosha iri mumbama saka babawo wari kuda kuti tiwengane munharaunda mwana ari kushupika but hawasumboratidza hawasi kuda pamusoro changamira inini ndiri kubvumirana nebvudzi imwe chete nemakost nenyaya yekuti nyaya iri kuitwa haisi kuita direct kubva pana baba idirect yemhepo dziri kubuda ende dziri kubuda dziri kuchechi zitaura dziri kuchechi ende ndiri kufungidzira kuti baba ava ruzivo rwavanoda kutobatsirwa kuti vazive kuti zvinoitika kuchechi ndiye munhu akarumba ini mabvira ndaita ndikuwirirana nekuti wapiwe mbudzi imwe chete nekuti manzwira ndaita ripotiwe vari kunzwa nemunyama but chakawapawo munyama wakaramba mhepo dzekumushawo kwavo saka wakatobatsirwawo futi saka mbudzi imwe chete ndonasa kuti inogona kuita ipapo ndobvumirana navo pambudzi imwe chete kuti nditete wangu manext door avo plus kuti kusvibisa kwavakaita tete wangu kana ni madzimai wangu kumba ngatisina kana parongodzi tete wako iwe wakabatwa huruyi saka pakubhadhara nemakosti edu nembudzi imwe chete hatongozvitendera kuti tangogarisana paukama asi iwe ngwaigadzirise zvomusha mavo nekukasikira zvisanetsa vamwe vanhu kuti tiri vanhu mumwe chete kuti hapana patichazitadza kana kukumbirana chimwe chinhu pambudzi imwe chete tozvitenderana vangotipa idu mari yedu yatakashandisa mari dzemabhazi nembudzi yacho imwe chete pakanaka pana dambudziko taurwa nemwana izvi ndiwo baba wacho iwa alright saka hanzi baba wataura hanzi tipe ruchi mbudzi 1 mowapa mbudzi 1 makosi enyu marini 170 nauraitinzwa kuti akasvika pa170 sei tine $10 yamakabvisa masamoni akaita marini 60 pakutanga 60 chibata uya 30 yo 30 kuita 100 chibata 90 plus 10 kuita 100 kuenda vakaita mabhazi anasekuru wavo vanobva kwaoneka wachiuya vari 6
Mbapina kusvika kuno. Hatibvumi dare, hatibvumiri umbo taisa 3 wamaisa 3 wataura kuti 3 iwawo vanenge vakakwana nekuti unondotora ruzevha rwese haazokwanisi kuti adi azvibhadhare. Saka nembowo dzatatatambira pekutanga hatingazoiti danga rese rembowo dzamaisa kuti takava tiri $30 tatoisapo hatichatori rimwe danga rese. Ore mambo saka ndikuchima ndawani pia 130. Yasvika pa100 nhasi mazoya 30 which is 130 nekuti mazodzoka 3 wacho wazodzoka nhasi 30 matransport sakani 130 nembudzi imwe chete unozvibvisa rini? Seku maregera kuti mbudzi waregerawo toda mari demabhasi chete. Ambudzi toita kunotora kuno. Saka iwo wanotora 130 nembudzi imwe chete. Imari yacho yebhasi panchero inotora mbudzi yacho. Aiwa. Panchero inotora kuno. Zvaita right 130 neyo Nembudzi. Mbudzi imwe. Unozvibvisa rini? Unozvibvisa rini? pamene nangotaura ipapo ndingotsvaga Nhasi kupera kwemwedzi wozvibvisa kupera kwemwedzi uno February ninge ndichipara unounza kudare kuna sabhuku ariko Nechembe. ndichairman ani anzani ari kuno ndisabhuku kuti ndichairman ariko ndianzani Alexander Bumi. okay hanzi ndiye sabhuku chairman ari ariko ndisabhufuti Ndekuti mwakambiri pasina sapo. Chairman Chairman ari sapo. Ndisabu kwazari chairman. alright saka moita izvozvo iye chairman but anofanira kuzoti aripote kuno zvabviswa kupera kwemwedzi toapa by 5 March vanofanira kuvabvisa mbudzi nechi neyo. Imi mukasabvisa vakuuya mapurisa pambudzi ne130 iyo inenge yakuzoti izvozvo muchibhadhara nemombe yemapurisa emakosta. Saka muona kuti mabhadhara zviro zvipere handiti. Ngatisumukei.